inini ndiri munhu ane vana nababa vasingachengeti ndochinoani chandikunako saka unenge uri munhu wewe kuti unenge uchida kuzama kuti vana vawane raramo ndozvinhu zvinenge zvichiitika one two I'm having challenges dzekuti vanhu vazhinji vari kungotaura zvavanoita sei zvakawanda zvavanoda mhuri yezimbabwe ipapo ndopamwe pandandichikumburawo kuti ndandichikumburawo wombonyararawo mashoko nevari kungogara vachingotifonera vachitaura zvinhu zvisina basa pamafoni inini handichada ndochimwe chinhu chandandichida kutaura ichocho vari kukufonerai vachiti kudii vana vamwe vari kuda kungoona vamwe ndo vanenge vachingotuka-tuka pamafoni pamo vari kuti vanoda kuona kuti toda kutsvaga rudo kwamuri ndizvozvo avangondikumbirawo nhamba saka ndikumbirawo nhamba ndobvandamuka zvazvo ngotaingoziyanawo sevanhu vekuti vekumarai mavo chete andikumbira nhamba ndamupa musi wa2 ndopaaambondifonera achida kusangana neni hazvina kubvuma then musi wa3 ndopaakazondifonera achida kusangana neni ndopatikazosangana atizosvika mukuparara andifonera achida kuti ndoda kuona kumaraund 7 ndatoba inini oba ndatodaira foni ndichitoti communicata naye ndokandaaita unongoita sei unongosvika kumba pandakanga ndataura neshamwari yangu musikana anolodya pamba pedu muloji wepamba pedu ndataura naye ndopaakati noiti its okay ndobva watosvika vaitozvifambirawo zvavo watopinda mumba matafadzwa maraund 7 vapinda mumba matafadzwa ndobva vatogara pacheya takatova pacheya ndobva vagara tafadzwa ndobva abuda tafadzwa abuda ndopatikange takuda kuita sei kusangana nababa takusangana vakati takurara tese kuti inini nditi kunzi ndinokwanisa kupinda navo mumba medu zvaisabvira nekuti inini ndine vana ndine hanzvadzi zvaisabvira kuti vange vachindiona ndichiita sei ndichipinza mumba wechinhumu saka takusangana baba pandakatanga kunzwa kunge munhu ari kuita sei ari kutadza kufemeni ndobva ndafungidzira kuti pamwe munhu akuita sei akupedza ndopa ndakafonera musikana nonzi Tafadzwa katafadzwa ndokumbura mhanyi kunoita sei one zviri kuitika pai kunoku zvikuita munhu wandauya naye Tafadzwa ndopaka mhanyi amane ndobva atonditi ko akapfeka here because ndandavavhara nekumbuzi padumbu zvichidzika ndikati hama nzi vapfekedze tione zvikuita sei zvikuita ndobva ndavapfekedze Tafadzwa rikau ndokudedza hanzvadzi dzangu tadedza hanzvadzi dzangu ndokotikatanga kufunga kuti toita sei inini kumba kwababa vandaikusiya ndopa ndikabva ndadedza ndamhanya inini namai guru mukadzi wahanzvadzi yangu kumba kwavo Tafadzwa chimhanya nehanzvadzi yangu kumapurisa saka hama dzacho ndopa dzikauya ndobva dzaona zvazviripo ndokubva dzatsvaga mota ndokuendesa munhu kuke kumapurisa kunonzi kuchi kuhospital dzaendesa munhu kuhospital ini ndakazoya ndichitorwa kumaraund 11 nemapurisa vachidiudzwa kuti munhu yaita sei ashara kuti nditi ndingaziva kuti chii chakakonzeresa kuti anga akadaro ini handikwanisi kuziva handikwanisa kutaura kuti chakati ndo chinenge chakakonzeresa kuti anga akadaro vaikwanisa kuenda kunhamoku hanzvadzi dzangu nemuromo wangu chete ini handina kukwanisa kuenda ikoko murume uyu akauya mumba mangu chibva ndamupa pekugara and then ndakabva ndatotora hembe dzangu ndaida kutobuda out saka ndakatora hembe dzangu chipinda mubedroom yeshamwari yangu kuti ndichinje pasina 3 minutes akabva ndifonera kuti Tafadzwa uyawo ndozvandita munhu watinaye kupa ndakapinda munhu aradzwa pasaidi pamudeti achitadza kufema zvakanaka achita mandifota saka ndakabvunza kuti pane zvamboitika here mambonetsana here akati aiwa ivandorit akapfeka here yakasana ndikati chimupfekedza tifane kudedza vamwe ndopakamupfekedza saka ndakadedza hanzvadzi yake ichibva yauya tichibva
ndakabva toita sei ikachibva mai unoudza hama dzemunhu ndichibva ndamanya kupolisi nehanzvadzi yangu. Hama dzemunhu ikaita zvadzakaita vakatakura munhu wangu vakaenda naye, and then shoko rerufu rakazouya. Umwe wangu kwakuya kuchitirwa nemapurisa, kwakuenda kunotirwa mastatement, kwakudzoswa makusenta vamuko tichiendawo kunhamo sevanhu vanga vasanganawo nerufu. Ini kunhamo ndaitoveko achibva azonovigwa zvake. Vamamirira akaita nyaya yacho. Ini mukurarama kwangu hazvisati zvamboitika, saka nguva zvakatoitika ndakatorohwa nehana zvakanyanyisa. Asi nekutozongogara uchingoziva kuti hapanowa nemhosva ende hatina mhosva naye. Chishuwo changu ndechekuti hama dzemufi ndiri kutodzikumbira kuti ngadziuye dzitakure mudziyo wemwana wavo, nekuti hauchisiri mudziyo wangu. Ngavauye vatakura mubhedha wacho nemagumbeze acho. Mushure mekunge vaita zvinhu izvozvo vondicheneserawo mumba, and then votanga votenga mubhedha wangu nemagumbeze angu vondidzosera, nekuti inini handina mhosva. Mwana wavo akanga andikumbira kupinda mumba mangu neshamwari yangu uchibva ndavati ngavapinde. Ndochishuwo changu ichocho. Une mari yawaidairini kubva kumuromo pakuti vazosenzesa imba yako? Ndine mari yandaida. Wakanga watokuda mari kumuromo? Ndakanga ndati ndoda $3 yekushandisa imba yangu. Wati wasvika here kumhuri kuhama dzemuromo uchitaura chichemo chako ichi? Handisati ndasvika. Wakamirira kuti zvizodii kuti uzosvika pakuvadzivisa nyaya yaitika ndeyekuti inini mumusha uyu ndiri mutorwa ndindoja pambava. Saka ndakaona kuti ndikada kuti ndimhanyirire varidzi vemusha ndinge ndaita kunge ndakanganisa. Saka inini mhuri yekwangu yakati iwe chimira uone varidzi vemusha kuti vari kuronga zvipi. Kana vaine zvavanenge varonga mochizoenda hama dzemunhu akafa dzachiwo chinovaudza. Kana kuti ivo vega vachafungawo sevanhu vakuru kuti mwana wedu akakanganisa akafira mumba yemunhu.